Makadi muri yeZimbabwe yedzino nhau dziverengwa neni muverengi wadzo. Nekuda kwekushaya dzidziso kana ruzivo, vechidiki munharaunda dzekumaruva vari kunzi vave kusanganisa zumbani nembanje. Izvi vari kuzviita vachiti zviri nyore pane kunatira kana kunwa, vasingazivi kuti zvinovapinza panjodzi huru. Zvichakadaro, rufu rwemushakabvu muimbi anozikanwa nezita rekuti Ja Love rwasiya voruzhinji vachichema, vamwe vakasuwa, kusanganisira muimbi anozikanwa nezita rekuti Say Colors, uyo ari kuchema achiti handisisina wekukwikwidzana naye pastage. Vakawanda vanonzi vainobata maoko kuhama dzaJa Love dzinosanganisira Ja Praiser, Ja Signal, Ja Master neuyo muzukuru wavo anozikanwa nekuti Ja Bless, ari kutarisirwa kuzosiya zvekubika sadza achipinda mune zvemumhanzi. Nhau dzino muri kudzinzwa dzichibva kunhepfenyuro yePatsime TV, dzichiverengwa neni muverengi wadzo. Kune mumwe muzvinabhizimusi akamhanyiswa nematsotsi zuro manheru kugoromonzi akadonhedza mari yakawanda, iyo yakazokwaniswa kunhongwa nemukomana anofudza mombe akaiendesa kumuridzi. Kutaura kuno mukomana uyu ari kunzi akasimudzirwa pabasa, haachafudzi mombe, ave kungodzipfigira chete. Kuchipedzisa nhau dzino yeinoi musoro yadzo zvakare. Nhau dzandiri kuverenga hadzina musoro. Uku ndiko kupera kwenhau dzino. Mamiriro ekunze zviri kunzi bvunza achanga ari padhuze newe mangwanani kuti zvakamira sei, ndo achanga ari mamiriro ekunze iwayo. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.